receiver phone yakataura kuti imba yapera nekutsva nemoto. Saka mushure mekunge zvadaro ndakapa wanga uri pachechi kuti ndo message yandatambira kubva kumba. Takabva tanokutungamizana takamhanya takananga kuti baba na mai. Right, patakatogara ipo pano munotori mumba ndo maiva mu bedroom mukatarisa chidziro ichi cheimba yamuri kuona moto wega imba yakatsva yakatopara. Saka tatova panze kutaura kunoku asi yaiva iri imba maiva muri mu bedroom mukatarisa side rese rino iri imba akusina kana takutoona panze takutoona chibage icho nemasbestas akatsva awo achidonhera pasi zvichiparara zvichenda zvakada. Yanga iri imba kwandakatarisa kamera kwamuri kuona kudhuze nekune mwana uyo kwakuine bedroom revakomana vaigara ikoko. Icho chamuri kuona izvezvi tingori vanhu vakagare pamba pavo nekuti kwekwenda hatina. Okay. Saka iri idambudziko rekuti nyangwe vana pawiki rekuvhara rino vapedza vasingachatoendi kuchikoro nekuti mauniform, mabhuku zvese zvakapfire mumba. Nyangwe dai kuri kuti izvozvi zvinoti tine unogona kutibetsera wacho maparticulars ese zvitupa mabhethi ewana zvese hapana chatichinacho panguva dzino. Aiwe. Saka tiri kuti ichi chiitiko ichi chiri kurwadza zvatakuita zvikunonga nonge zvikuenda tatisidi tisina. Saka ichi chiitiko chakaoma hama dzangu chekuti hatizivi kuti munhu uyu wakapindwa nemeyai wekuti dai kuri kuti ndakafunge pfungwa yekuti ndisiye ndakire vana mumba ndichiende kuchechi pamwe ingadai nevana vangu vese vakaparara. Saka tasvika kudaro hapana chatakakwanisa kuita nekuti pakanga pasisina chekuchatoita chacho. Takatosvika takutotaura vanhu kuti aonai hazvichagoni kuti murambe muchirwisana nemoto. Tarisai imba yakudii yakudonha ende imba yakanga yakutorira zvekuti yakutodonhera vanhu. Ndii ndakazorambidza vanhu kuti varume zvapanapa chisiyai zvakadini zvakadaro ndo zvazvatari. Ichokwadi kuti kutotanga chikuru chandiri kuchemera ndechekuti dai ndaone pekutukutira nevana pekuti vana vange vari safe kuchigara chekundya chacho chaicho hapana. Saka ndingati hapana diwire ndinganyatse kuti iri nekuti zvekupfeka zvacho vana havana. Izvezvi tatasana nekuti Juni munoziva kuti unotonhora asi nechekufuka chacho kuti vana vafuke handitorina. Saka ichi chitiko chinorwadza chekuti kutaura kwa wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba ganjanda uyai kani muone. Rega ititi makadi baba na mai. Makasita. Ndokumbira kuti muzotaurisaka mudaidzise sezvandiri kuita. Ndinokumbira kuti ndizive kuti ndiri kutaura nani na baba na mai Mutsago. Baba na mai Mutsago. Baba na mai Mutsago atisida kupedza nguva pana. Tokumbira kuti mutiudzewo in brief kuti chii chaita kuti nhasi uno TV yeutindi inge iri pamba penyu pano. Chinyi dambudziko renyu ramakasangana naro nderei? Dambudziko ratakasangana naro ndere kupisirwa imba nemoto. Chiitiko ichi chakaitika uri musi weFriday. Taenda kuchechi takanga tine chechi kuPungwe inova yerutendo. Nhasi iFriday 11 April kureva kuti last Friday yes. Okay. Mama aenda kuPungwe. Alright, andei. Saka takatorana semhuri takabuda pano exactly 7 o'clock tichienda kuPungwe manheru. Then taenda kuchechi takasvika tikatanga service yedu semazuva ese 10 o'clock. Tiri mukati meservice tiri kuita zvechechi. Takasiya takakiya madozi edu. Takiya madozi edu takazongonzwa phone exactly 1:30 pakati peusiku mambakwedza then receiver phone yakataura kuti imba yapera nekutsva nemoto. Saka mushure mekunge zvadaro ndakapa wanga uri pachechi kuti ndo message yandatambira kubva kumba. Takabva tanokutungamizana takamhanya takananga kupi pamba. Tichisvika pamba takasvika mabedrooms spare moto wa mudining
watobata nevharanda rakazotodonha tawapo. Pachiitiko ichocho zvinhu zvese takasvika zvapararira mumba. Vanhu vakatombozoda kumira venharaunda, asi hapana chawaichakwanisa nekuti moto wakanga watanga waane nguva pasina wazviona, nekuti moto unonga wakabatidzwa nguva yekunge vanhu varara. Ehe. Okay, mva masvika. Saka tasvika kudaro hapana chatakakwanisa kuita nekuti pakanga pasisina chekuchatoita chacho. Takatosvika takutotaura vanhu kuti aonai hazvichagoni kuti murambe muchirwisana nemoto, tarisai imba yakudi yakudonha, ende imba yakanga yakutorira zvekuti yakutodonhera vanhu. Ndii ndakazorambidza vanhu kuti varume zvapanapa chisiyai zvakadini zvakadaro, ndo zvazvatari. Asi pachiitiko ichi hapana chatakabuda tiri nacho kana kuti chatakakwanisa kuwana mukati memba yedu. Takangonga tine hembe dzedu dzatakapfeka nemagemenzi edu, zvichireve kuti takanga kosara tisina kana chekupfeka. Chikafu chedu zvese, mablanketi edu zvese zvakabva zvasara zvakatsvera mbai mukati. Panguva diki iyoyo tiri kutotarisa kuti kuedze takatarisana nechiitiko, takatonga takutorwadziwa nechando nevana, nekuti takanga tazotobesa moto mumba mukakicheni kanga karipo kuti tikwanise kugota tishinge chando chatoshata. Asi nyaya iyi takaiendesa kumapurisa kuti regai tigare taripota sechinhu chaitika tese tisipo. Takaiendesa kumapurisa, mapurisa akainyora pasi, kuna kanzela tikaiendesa. Asi izvozvizvi panguva ino hapana chatati tawana kubva kuna kanzela kana kuti mapurisa akangouya akanyora mastatement. Right, ndinoziva kuti mapurisa ane mushandiro wavo, anditi isuwo sevatori venhau tine mushandiro wedu. Mapurisa anokubvunza mibvunzo, pamwe pacho anoti mune suspect here, anditi zvese izvozvo. Ina handisi kuda kubata izvozvo nokuti rangu basa panapa ndere kuda kuti nditore nhau, handisi mupurisa. So handisi kuda kuti muburitse zita remunhu, anditi pachiitiko ichi. Iro ikoko kuchasvikwa nemapurisa. Asi regai nditi nini, mune here vanhu vamakambonetsana navo kana kuti mukugarisana zvamunogona kufunga, although musikatauri zita remunhu zvenyu, asi zvamunogona kufungidzira kuti maybe pamwe nyaya iya, maybe pamwe nyaya iya, asi musikatauri zita remunhu. Varipo here vamunofunga kuti takamboshupana kana kuti takagara mukugarisana kwedu takaita setakamakana? Kuti nditi ndine vandakanetsana nawo kuchikamu chekugarisana mukati mukati mearea yedu ino handina. Asi ndinenge kakufunga kuti pamwe panewo vamwe vanenge vari nenyaya dzavo vasingakwanisi kutaura nyaya, nekuti chiitiko ichi chakatondirwadza kuti munhu wakarwadziwa nei kusvika pakupisa imba kana kuti kusvika pakuparadza musha wacho. Alright, ngatitarisei pakudai so baba. Imba yenyu yaiva iri yeuswa here kana kuti yemarata yakatsva? Imba yanga iri yemarata. Okay. Masabestas. Okay, mirai makadaro. Muri yeZimbabwe patakagara pano mumba ndo maiva mubedroom, handiti baba namai? Right, patakatogara ipo pano munotori mumba ndo maiva mubedroom. Mukatarisa chidziro ichi cheimba yamuri kuona moto wega imba yakatsva yakatopara. Saka tatova panze kutaura kunoku, asi yaiva iri imba maiva muri mubedroom. Mukatarisa side rese rino iri reimba hakusina kana, taakutoona panze, taakutoona chibage icho nemaasbestas akatsva awo achidonhera pasi zvichiparara zvichienda zvakadaro. Yanga iri imba kwatarisa kamera kwamuri kuona kudhuze nekune mwana uyo kwakuine bedroom revakomana vaigara ikoko. Icho chamuri kuona chidziro icho chiri neche kwakatarisa mwana icho, vana vari kutonhonganidza mabricks, mahalf bricks nezvimwe zvidhinawo zvimagwishu vachiisa dhaka vachitovaka kuti at least zvichida pamwe vaone pekurara nhaika. So ndo yanga iri imba yavo. So pandiri kubvunzira nhau yekuti imba yenyu yanga iri yemarata here kana kuti yanga iri yeuswa here, tichida kutarisa kuona kuti titsvage kuona kuti moto wakabvepi, wakabva mukati here wakabva kunze here, handini muri kuzona. So zvese izvozvo right. Kana imba yakanga iri yemarata, mune here chamunofungidzira kuti zvichida pamwe ndo pakatangira moto mumba mwenyu? Mumba medu makanga musina chinhu chataitarisira kuti chingabudisa moto. Okay. Kuti kugara kwese mukatarisa tambo idzo tiri muno mubedroom, takachuba tambo dzedu dziri iri yesolar system. Tanga tisina kana pataishandisa machisi kana kuti kunze kwekuti machisi yaitowanikwa kudining kana vana vachienda kobesa moto nekukitchen chete. Mabedroom zedu
kunova kunonzi ndiko kwakabvira moto, hatina kubvira kwanga kune chinhu chinokonzera moto. Okay. Mune gas stove here kana kuti gas fridge nemagas tank? Magasi tank tanga tiri nawo, asi akanga asina, takanga tisi kutomashandisa nekunge akatosopera kudhara. Anga asina gas racho? Anga asitorina. Okay. Anga ari mumba makatsva here? Ari uko kudining, pakazobatira moto mushure moto wabva kubedroom nekuspare bedroom kwakomana. Kwakazobatirawo moto asi hakuna kupera? Hakuna kuzopera. Magasi haana kuaffect? Haana kuaffect. All right. So zviri kureva kuti moto wakatangira kunze? Moto wakatangira, takuti moto wakatangira kubedroom nekuspare. Okay. Main bedroom renyu nebedroom revakomana. So ngatichitarisai kuti mune here chiratidzo chamakaona chinoratidza kuti zvichida pamwe apa ndo pakatangira moto? Right. Takatarisa tiri mukati memba yetiri inoi. Neche pano pamamuri kureva pasina mudhuri apo. Panga pari nemavhenzi anga aripo like mawindow. Takasangana nechigubhu chetekuteku changa chiri neparafini. Chigubhu chetekuteku? Changa chiri kuratidza kuti parafini iyi inonga ndiyo yakakonzereswa kuti ibatidzwe moto. Tikatarisa tiri mukati memba inoi, dai kwakuri kuti tiri kuti imba yakakonzerwa nemoto, moto wakaperera mubedroom nemudining, kuspare bedroom kusina. Saka zvinoreva kuti imba yedu yakabva yabatidzwa kubva kuspare bedroom nekumain bedroom. Kureva kuti main bedroom renyu nebedroom revakomana hazvisaidyidzana zvekuti moto hausaisvika? Hausaisvika. Asi kwese kwakanga kune moto? Kwese kwakanga kune moto. Okay. Kureva kuti moto wakabva kunze? Moto wakabva kunze. Okay. Mai, mune chekutaura here? Chekutaura ndinacho nekuti tiri kurwadziwa nechiti. Taurisai tisu. Chekutaura ndinacho nekuti tiri kurwadziwa nezvakaitika. Uyu moto wakaparadza kubva kune zvese. Takangogara tingori vanhu. Izvezvi tingori vanhu vakagare pamba pavo nekuti kwekwenda hatina. Okay. Saka iri idambudziko rekuti nyangwe vana pawiki rekuvhara rino vapedza vasingachatoendi kuchikoro nekuti maunifomu, mabhuku, zvese zvakapfire mumba. Nyangwe dai kuri kuti izvozvi zvinoti tine unogona kutibetsera wacho, maparticulars ese zvitupa, mabirthday evana, zvese hapana chatichinacho panguva dzino. Saka tiri kuti ichi chiitiko ichi chiri kurwadza. Zvatakuita zvikunonga nonge zvigwishu zvezvidhina kuti tione pekupinda nevana. Manheru mvura yakatombonaya tirimo, asi kwekwenda tatisidini tisina. Saka ichi chiitiko chakaoma hama dzangu, chekuti hatizivi kuti munhu uyu wakapindwa nemeyai, wekuti dai kuri kuti ndakafunge pfungwa yekuti ndisiye ndakhire vana mumba ndichiende kuchechi, pamwe ingadai nevana vangu vese vakaparara. Saka zvinhu zviri kurwadza, tiri kurwadziwa takagare panze kudai. Right. Rubatsiro rwamunotarisira apa amai nderwei panguva yamuri ino? Zviri kunyanya zvamuri kufunga kuti ndikabatsirika area yakati kutanga pamwe tingava nekuti takutangawo life, nekuti ndiri kuona kuti mwapa ground kwakuda kutanga kuti 1. Ichokwadi kuti kutotanga. Chikuru chandiri kuchemera ndechekuti dai ndaone pekutukutira nevana, pekuti vana vange vari safe kuchigara. Chekundya chacho chaicho hapana. Saka ndingati hapana diwire ndinganyatse kuti iri, nekuti zvekupfeka zvacho vana havana. Izvezvi tatasana nekuti Juni munoziva kuti unotonhora. Asi nechekufuka chacho kuti vana vafuke handitorina. Saka ichi chitiko chinorwadza chekuti kutaura kwatiri kuita kudai so ninge ndongoti dai Mwari wacho ndiye achatonga ega. Zvakaoma. Shame. Right, baba. Pane here zvamati matanga kuita nemapurisa pakuti paitwe kana kuti pari kuda kansela here, nekuti tiri kutarisira kuti zvitupa zvinofana kudzoka ka mabirth certificates evana itsaona kayaitika iyi. Pane here process yati yatangwa ipapo area iyoyo? Pari zvino hatina process yati yatangwa. Okay. Nekuti kubva paitike chiitiko hatina kuona nguva yekumbozorora kana kuti tifunge neizvozvo. Okay. Tanga tiri mutsvagirudzo yekuti tingararama sei sinzi zvinhu zvakaoma kudai. Okay. All right.
Right. Takatarisa right. Ndoda kuziva kuti mumba makatsva umu baba. Mamune mari here? Mumba mari yanga irimo. Mari yanga irimo yaisvika zvekuma 150. Ndo mari yakanga irimo. Urongwa hwakanga huripo hwakanga huri kuti tibhadharire vana chikoro nekuti takatagara tiri nechikwerete kumashure. Saka takanga tiri kuti tiunganidze tikwanise kuenda. Tine vana 3 vari kuenda kupuraimari. Ndo chimwe chinhu changa chakanyanya kuti bata kuti tiunganidze. Neimwe mari yatatu tine mukomana ari kuform 4 ari suppose kuti anyore izvozvi. Kune mamwe masubject anga asina kutoregister anga akuda kuti aregister. Ndo saka zvinhu zvedu zviri kurwadza. Zvese zvakatsva. Zvese zvakabva zvaparara. Baba mwairarama nei mimi paupenyu? Munoshanda here kana kuti? Inini vanondiziva vazhinji vari mukati menzvimbo ino vanoziva ndichiita zvekuwaka. Ndo rinova basa rangu randaiita tikati rendinoita. Ndosaka vakomana vari zviri kuvaitira nyore kubatanidza zvidhina. Saka vari kunga ari kundodai inyaya yekuti vana vakabikwa vari kundosanganawo metinenge tichingoita. Saka ndakungotumawo kuti hino tingashagara here ngatichibatsirana sinzi zvinhu zvacho zvakatooma kudai. Saka zvaakuchirwadza ndezvekuti hatina kana maturuzi akabuda kubva mukuwaka kwetinoita. Kubva kune zvese zvekuwakisa zvacho zvakaparara nemoto. Spirit level, tambo dziya dzacho, wooden float, iron float. So tikatosimudza foshoro iri panapa dzakatorwadziwa kutokongonyara nemoto. Vakomana. Shuwa moto hauna kunaka, moto unodestroy. Zvimwe zvinhu zvacho kutowakisa zvacho hatina kutozviona kuti zvakazofamba zvakapararire papi nekuda kwekuti spirit levels maaraminyam. Anobva anyunguduka. Strategy maaraminyam. Iron float anobvuma moto ukandowanda chete anobva atobhenda, anobva atotiuta. Achichatoshandisa wooden float. Saka zvinhu zvese hapana kana chakataka. Moto hauna kunaka zvachose, moto hauna kunaka. Saka kureva kuti tiri pa0 baba namai Mutsago. Chokwadi hapana kana kuti tinoti. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira zvikutaurwa nababa namai Mutsago. Panapa pane chitiko chinorwadza, chinobata, chinochemedza. So tatiti vashanyire nhasi mushure mekunga tanzwa nyaya yavo iri kutenderera, iri kuseculata. Tikati aiwa regai tiite zvekusvika panzvimbo, tiite nzwira pamwiri tsvimbo yarova dapi kuti zvinhu zvatiri kunzwa ndizvo here, asi tasvika panzvimbo tatibatikanei zvikuru zvakanyanya nekuda kwemamiriro akaita zvinhu pamusha uno. Baba namai Mutsago, mune vana vangani? Tine vana 5. Mukuru ndewe gore ripi? 2008. Kana kuti aform 1 ndiye ari form 4. Ndiye akapfeka yellow. Ndiye ane yellow. Uyo ari kuteera ari form 1. Uyo haasi kuchaenda zvake kuchikoro nekuda kwezvimanikidzo, but taifungidzira kuti akwanise kuenda kutangawo pa next year. Ko uyo grade 4 anonzi Quindon. Mwacho unonzi Tawana ari grade 2. Aya mauto yese ari 4, hapana musikana. Hapana. Musikana i1. Musikana i1 arapo. Patience. Apa wotonyatsotoita munhu kwai bosi wakakombwa. Wakakombwa nemakomrades. Alright baba namai ndanzwa. Tinotenda kuti zvinofamba zvakanaka nditika. Saramba muchizvidya moyo stereki. Vanoda kukubatai baba vanokubatai panhamba dzipi uye vafunga kuisa rubatsiro vanoshandisa nhamba ipi? Vanoshandisa nhamba dzinoti 0782 353 160. Ngatidzizokorore. Vanondibata panhamba dzinoti 0782 353 160. Zinobudisa kuti Blessing Bangejano. Pa Ecocash panobuda kuti Blessing Bangejano. Fine. Mazvita baba. Utenda. Mashoko enyu ekupedzisira regai nditange namai tozoya kuna baba.
mune here masoko ekupedzisira amunoda kusiya kumhuri yeZimbabwe kana kuti zvamuri funga kuti pamwe makangano? Mashoko angu ekupedzisira ndinotaure kuruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti kune unokwanisawo kutibatsira, taikumbirawo kubatsirwa nekuti chimiro chiri pano ndicho chamangozwa chichitaurwa. Saka ndinotenda kune vatapi venhau masvikire pakati pemusha uno kuti musvike muchionawo chiitiko chakaitike pamusha wedu. Alright. Baba, masoko ekupedzisira amunoda kuisawo kumhuri yeZimbabwe? Tinotenda, ndinoda kutenda imi mauya kutitsigira nekuda kwerubatsiro nemashoko yenyu. Ndinoti chiitiko chakaitika pano chinorwadza. Mwari dai atikomborera, atiyambutsa, tionewo rubatsiro, tikwanisewo kurarama upenyu hunenge huri nane pane upenyu hwekuite zvekutsvara zvatiri kuita izvi. Nekuti vanotiziva vazhinji vaiziva tiri vanhu vainga waikwanisa kutsvaga kwete kuite zvekutsvara zvatakuita. Ndichiti Mwari dai aita futi kuti kana dai paizokwanisa kuwanikwa munhu akakonzerawo dambudziko iri atongwe zvakaomarara, nekuti paakatisa wakafanana nekuuraya vanhu vose. Chimuregererai. Mazwa baba? Ndazwa kuti Friday maamuri kuchechi ndakukusirai soko rekuti muchida kuona Mwari achimira nemi muregererei munhu iyeye. Musambomusungirira kana kapisi kakadai. Ini ndinoverenga Bhaibheri, soko raMwari rinoti kana munhu achikutadzira uchimuitira zvakanaka, iyewo kutadzira iwe uchimuitira zvakanaka, zvakafanana nekuti uri kutora mavhunze emoto uchiisa pamusoro pake, uchamuona akutsva. Mwari anomira, munoziva chinoita kuti pamwe pacho Mwari anonoke aite seanononoka kumira. Inhau yekuti isusu wacho tinoda kupota topinda muhofisi yake tomira tega. No, ngatisirei Mwari. Isusu juti redu ngerekumuregerera. Ngatimusiye akadaro. Zvinorwadza ende ndoziva kuti masoko andiri kutaura anonetsa kugamuchira pamunhu akakuitirai zvamakaitirwa izvi. Asi madzidzirei, practiceai, muone kuti zvinoshanda sei. Anditika? Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Tiri kunamata kuti number 1 munamato wangu ndewekuti Mwari akusimbisei nechemukati, munyaradzwe nemhuri yenyu yese, kuti pasava nemukana wekuzoti umwe aita stress, umwe aita BP. Handiti? Munamato wechipiri ndewekuti Mwari adenhewo mwoyo yevanhu vatarisa vhidhiyo rino kuti muwane rubatsiro. Handitika? So tinotenda zvikuru nenguva yamati tive nayo, tanga tiri pamwe chete. Handitika? Thank you very much. Tarwadziwa